tasara nekupaye sekunongafa kana nhasi amusati mabhadhara zvinezvinote hansati konei mari haisati yavepo aiwa moshaya mari makaikoresa haisati yavepo kuti uno here kuti imimi muri kutsvaga kuti paitwe litigation kuti uno kuti kana pakuitwa litigation imimi semalitigants you lose a lot. Muluza mombe, muluza mbeta, muluza mfuo, mortgages. Must undermine the court. Namugi does greater undermine a competent court. Awana Magawilan, Mukuritan. Now all of the Mukandos known as Rajan one. Is in a department of the women affairs. Yeah? Manzo? The department is it? The women affairs. So when my representatives say man's mind, Bagawaya Pana is to Sarati compromised. To a compromise is saying, at the end of the day, amai wenyika vanenge vavepo pazviti taakubvunza ko madzimai angu sezvamakaona padare vanenge varipo paya madzimai vakawanda vachisapota evhiziti yamai handizozivi hangu kuti imi munogona kusara muri papi but I thought otherwise panguva ino sekukupai kwatakaita mwedzi mungadai makagadzisana nevana nhasi mauya nemari nhasi handitori wai iyo mari inyi mari nhasi kwakanzi kuye 710 iyo mari yacho mari 710.3 2,100 izvozvo hatisi kuda kuramba tichibetsana nemimi mamai mabhunu taakupai the last date tiri kukupai date ra26 April kana matadza ipapo taakutengesa kombi yamakapaka pamba nemombe nemusha amanosekuri mabhunu vachaindi aro haiwa iwe gwenyangarisari ipapo iwe ngovapa zvinhu zvese gwenyangarisari toziva chipatara zvegwenya samazviwa isi hatifanira kutonga matare tarisa side atonga matare atarisa kuti imimi ndimani when it's a very big party yamairasa uyu ndilenwe maswanda ibhebhe rangu iri newe mbuya uri bhebhe rangu ndaita vakazi vaviri vasangana pachikombo saka maende ndakubvunza kuti uwo unoda upi ane mhosva neasina mhosva but inini maine mutemo inonzi justice delivery nofanira kuva very fair imi maanokwereta mari mbuya 2300 tichiyo munganzi mimi nendare munobhadhara 710 nhasi apa muna kuya nayo muri kutosekeza pamberi pedare but murume ndiye ari kutonga nokuda kutopisaini kutotsvaga kupisaini manje nini ndochinja ndakaita segwaivi kana seshato makamboona zvaita shato shato inochinja mavara kuti wewe uyevekwe so ibati but hatisi kuda izvozvo imimi chiudzai murume wenyu 26 tataura kuti date rekubhadhara full payment tatakupai 3 months but first month makonera ratango 26 April andiya mobhadhara full payment nhaura hadzo dzikauya kwamambo dzemukando dzinotomira zvisina interest but maifanira kubhadhara interest saka musainze precious
Karaipas iwe. Mari ipi? Izo. Ha? Izipesha zingaphelisa. So yako mari. 966. Kwa hiyo mweri kubisisana. Wakanzipa ya. Wakanzi. Zitala kuna zana. Grace. Resan. Caroline. Resan. Caroline. Mama ana manava pressure wena uzana. Ngolomani. Ngushinga project. Kuna byanali. Ikushinga project. Izipesha zingaphelisa. That's all I'm saying. 13 to February. Kuja kujaza hiyo. Process kama ya kai record. Inside nani. Wale kushinga God project. Tarvinga and Simon Mabuni. Tarvinga. No, Simon Mabono, 2,138, 7th of the month. Grace Tarvinga, 2,990, 996 per month. Lunye pera kayo. Lunye panga. Maria yako iwe 2,990. uGresta Rulinga kwathiwa khona namuhla kumele abele 996 uSimon abuyele 712 Lunye pera. Ha? Lunye. Saka iwe kuloti apo kana wabvisa 300. Parudo 2,680. Yes yakadaro. Musi wa 26 atichatauri zvawanda. Ala? Nzoro njani? Yanze dale katesi lina liko la. Ndakufoni. 2,600. 2,690. Ndoya tiri kuda musi wa 26. namhlule 300 ibalance yakhe 2,690. Lo kala malo mbuya mapunu. 2690 Lava vanhu vemukando iwelile. 2696 Imi munokwereta vanhu vasingabhatarise. Munoda kudii? Munoda kuti mabasa? Aiwa, nyaya iripo ndeyekuti mari. Munoda kuti mabasa here kutonga vanhu vakadai. Vanhu mukaona vasingabhatarise vakatemba zvidhoma. Nhasi totogona kusarara nemazizi panapa. Koza zina zvazvobatsira kuti munhu akwerete mari akatembei. ngiyamusaina Kuregera kubhatara. Hauzoni chivanga? Ndakaoma mutaipi wemazizi ari kuchema ipiwa vanhu Vanhu imabhatara lavo vozokupi $50 yete-education. Zvazvinoitiwa kuti mai kana uchikweredesa mari munhu haakwereti mari iri taxi
2 pane mari yakacontribute inenge ichibetsera inenge Amafifty amaviri. hayi wanyako ichiwedzera ka imi munofanira kutarisa katarisai moni makuti mabasa takati hatiexiti 2 months but vaisida kaikuzova pamwedzi wechitatu takati chingoti chitipai tichivapa mukana tichivapa mukana asi kukundikana kwavo vakapedzisira vasingacharespondi kana kuuya kwatinosangana kana kuti tizive kuti vari papi tikafona foni dzisingapindi saka tikaona kuti tichinetsanazve hazviiti tikati touya kumutemo kuti ugozotigadzirisa ya but maitine nyaya ndekuda kutinetsa chapedza tatovharisa zvemukandizvo ngosi yami uxolo kimi lapha lesithi project iqalisa babe bazoyibhalisa bengaphana nezimali ukuthi bengaqalisa nxa ukuthi bona bayenza nalingekho namhla sebekhubana manje ebholeni lapho refri ayisiwo yethu sebebuya kimi futhi constitution tinayo hayi constitution ayishani pakadayi ini constitution yachanizivi wena thula wena ngorubandikela wena la ukhona umkando wena you are very stupid ndingakwereda abantu abangenziyo nilizinto zami sikhona lapha yavula iproject together is a big project because ne 5 days in wachenge kama imkandane ndaba zabhuka No. tinotendere kubatsirwa kwatakabatsirwa imkandane mnta Abantu umuntu uyabhalaza cheke lo nyaka. senza number 1 Bhaluza ucheke, umuntu uyabhaluza ucheke. number 1 apha nomalisa Ngoromani. amasamoni alright next amasamoni Akuba mangaba. amasamoni athatha khonapha boza muna mali Bizana bako mangaba. all right Baba